Hello good people, murisei. Nhasi ndiri kufara zvakanyanya nditi. Munhu wandakagara naye nhasi handiti. Haasi munhu munyowani, haasi munhu angade introduction, but muchazipirwa. Zvanhasi muchazipirwa panapa nekuti uyu muchindo wandinaye is a man who needs no introduction. Is one person wekuti vazhinji vanomuziva pastage kudhaiwa kana akakwira pastage pane zvinotanga kuitika, pane magetsi anotanga kumhanya. But first and foremost, kana uri kutoona kutanga pano paSaint TV, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to follow us on our Facebook page pakanzi Saint TV. So nhasi ndina none other than Ndunge Youth. Yo, very good. Ndiri boa semanani. But relax zvinguru todigwa. Ndazvona kuti makarelaxa. Takamedza fridge, takadya easy. Handiti. Aiwa, zvinoda kutendwa izvozvo. Zvinoda kutendwa. Aiwa, muzi. Chekutanga ndoda kungoti congratulations. Hapana chinhu chinofadza sekuona maGhetto Youth achisimuka waiziva. Especially kuona maGhetto Youth achiita zvinhu zvinobatika. Panapa patikagara panapa pamba penyu mudhara. Pasi pamba pekuti muri kuroja kana kuti zvevabereki. Kutogara patikatoita titori mutuntu wenyu. Aiwa, ndoda kungoti big up to yourself. Ngatiti Mwari. Mwari azokutamba naye ngatindi Mwari. Mwari mukuru. Aiwa, toda kuzvitenda. Toda kutotangira panyaya yemba ino. Takambozoona kumashuro matoposta muchitoindicata kuti taiwa toda kutotenda Mwari nenyaya yekutoti ndozvawakakuitira. Can you confirm kuti panapa zvechokwadi pamba penyu? Panapa ndipangu naMwari. Alright. Penyu naMwari. Ndipangu naMwari. Blessing. Blessing. Ndegandigoni ndipangu naMwari pano. Ende toda kuti titaure mudhara kunzoko kune maGhetto Youth ari kutira kuita zvinhu zvakawanda. Tiri kuona kuti tine maartist vari kurova mhanzi, vanorova dhanzo, vamwe vari kupedza kuita zvemadrugs, vamwe vari kupedza vatozosungwa. But imimi hamusati makambopinda mutsekwenu dzekunzi makambopinda mumaoko emapurisa kana kunzi mazobatwa makadhakwa. In fact, hamuna rekodhi rekunzi munodhakwa mudhara. But tiri kutoona kuti rekodhi renyu riripo pakutoita zvinhu zviri positive. Chii chiri kukonzeresa kuti imi muite semakasiyana nevamwe? Kungoda focus, ngoziva zvinhu. Because marerero atakaitwa ndoanosiyana. Vana I think kunobvishire marimi rwuchayo maresiva rwakaitwa. Because ndarirwa nagogo saka. Saka pese patobata dhola ndorangarira kuti tidzokera futi kumura usina mafuta. Kana kuti tinofanira kuchengeta dhola tizotenga 20 liters yemafuta. Saka vanhu vari kusiyana. Zvandakaona marerero Alright, ngatibodzokera kubackground. Pamuri kutaura kuti makarerwa nagogo, mukatongotizivisisa kuti makakura sei? How was your upbringing? Zvanga zvakamira sei? Because ndakakurira paarea 8. Alright. Saka unese zvoti vabereki vakashaika. Focus ndinenge iri papa ninge tine vana vangu vamwana kundirana. Mainirana saka kusvika apa vanenge vakawanda kuzoona kuti ndaita navo. Masvika iwewe nemunhu kwenyu vabereki vari vashaya muchitopa nhamba. Zvinoona kunge padheni mune kana 15. 16 ndokuti patanga kupakurwa ambulensi patanga maifunction. Apa dheni. Padheni ndo zvinotoitwa pega panoda kudyiwa, pane maplates iwa. Zvinoona kuti plates akawanda. Saka ndikaona manje tiri papo chandakadzidza ndingobvuseka kuna focus. Sometimes semunhu unoziva kuti focus kamukadzi enge shirikadzi uko. Saka zvinhu zvaumira pakutsvaga pakudii. Sometimes azoshaya chikafu kana masipofuzi kana asi changa nacho ngoni imba yakasirwa kutega. Alright. Accommodation yaivapo. Saka ndikuzoti kunyange tikashaya chikafu, tikashaya fees tikadzingwa,
ngodzokera kumba pateni. Saka ndakangokura nementality yekuti ona chinhu ndonida houses kudarika chero chimwe chinhu pano basa. Unoda accommodation. Zvokuti nyangosvika kunetsa uri kwaunenge uri unodzoka padeni. Zvindaichonda dzingwa school fees ndezvokuti ndiende kumbako. Saka ndakangokura ndinoenda nhasi nementality yekuti ndinofanira kuita dzimba kwete imba. Chekutanga muupenyu hwemunhu kana achinge awana imba. But zvinosiyana nemarezero akaita kuna navakura riboko. Vanga vane mapriorities yese zvekuti zvandinotaura kwavari hirisi havanina. Inini trick rangu ndoandastenda kuti nemakuriro andakaita. Kunyange tati nenzara inenge but aizvikudzokera kumba tonoda. Saka ndangofunga izvozvo ndinoti at least ndinofanira kudzokera kumba whatever kwandabva ndinofanira kuzoenda kumba. Tine vanhu vakawanda mundaramo zoti pane vamwe kutoti okay sekutaura kwamuri kuita tine maartist akawanda ekuti kurira chatozwa ndichoti munhu anorira pamba chiona kuchipera kana kuti kurira kunoita on and off ndishandise vara iroro rokuti pamwe unomborira pamwe utombonyarara zvokuti vanhu vanobvunzana kuti ari iwe remvezi iyoyo but wakatomborowa mahit songs kurova kuti paunenge wakanyarara apa zvinhu imetse dzinenge chitoramba kubatana. What's your advice kune vanenge vachirira patime yachona? Post tinozoona kuti vamwe vanopesa vakunzi vakuita zvisina basa, vamwe vakuto vamwe vanopesa vatozosungwa mukutorira kwachona. Ndizvozvo advice tingavape ndeyekuti munhu ngangoziva zvaroita neupenyu hwake aipinda. Alright. Because life yakaipera kuti ndoda munhu iyo into personal agenda kuti zvaukudewo choose either A or B, either to make it or to leave it. Saka manje izvinomucheka tikakudza zvinenge usati wanoka sense brain dzako dzokuti ndinodai ndione pane zvinofamba. Saka panotoda kuti unotora artist I think patime yako yekunongonyibhuka uchiona mari kana kuti time ineka breakthrough kako yekuti uri papik I think shandisa mari iyo yaunayo yacho nguva yacho. Because ukada kumirira kuti iwaneko kana iriyo yese kana iriyo yakatowanda yacho yaunayo. Saka zvokuti anga ndimbodya iyi ndimbospenda luxurious commodities ndozo pamwe unonzi iwo ndinомwari kuna mari because kuno munhu kuti akawana $100 anototi izvezvi ndikaona waya upenyu hwangu ndauchi iwo upo kana 1000 for 2 hours. Saka zvokuda kuti check funga mari yeshoma jokwa $500 na 2 waya kana $50 because kuno munhu kuti aritaura kuti ndikaona $50 izvezvi because pane vanhu vanzi vachuka playman aivanobada $35 vana ichitoshayika vana ndodzingwa ndoona vana kuti vana rudzingwa. Saka manje I think kana uri privilege yekubata mari unofanira kutoshandisa yaunayo yacho nguva yakafanira iyo tisingatese zveichauya kana vachazotipa ngavatipe asi tamboshandisa yatinayo tambotungamira. I think because ukanyimwa uchaita bitterness unoita bitterness purpose pano unless ari Mwari kana Jesus Christ. Kana mubereki wako chayanogona hatorina kodzero yekutokupa above 18 iwe ukunzi wewe chizvimirira. Saka zvondichatsamura vanhu vanomunyima vanhu kana kupa vanhu let's week kana vatipowa it's a blessing. Tangoita zviripo but for now ngatimboshandise zvatinazvo makwaya zvinhu zvedu zvatinoafuta nenguva dzedu chitoita because once you miss it mawana tango pane patoshata. Alright, ndara tiri papo kati ndoda kuti mbodzoka kumangoma. Imimi pamakatanga kugadzira kuti pandagadzira hit song toda ka experience yoti makaziva sei kuti yaitwa hit ende muchifamba how was the experience yekuti ndara Saturday nekuti wakutonzi ndunge you know how it is. Ndingati kwandiri experience kachona kaindinakidza zvakanyanya pakuti ndaiti ndikanzwakana mangoma angu achirizwa ndetsoka kubva ndombozvifarira ndokuva kana prayer kuti Mwari itaende ndemberi because ndairangarira makuriro acho andikaita padoma. Saka the more yekuti warira yani the more unaona saka zvinhu zvezvo ndaita ndaita bita mari kuti dai
saka neizvozvo ndakutenda Mwari experience kacho wakandikoshera kudarika akamomendeka katoita moment of maintenance wozungura paunenge uchifonera uchinzi watori kana 20 years iwo waimbogara sina munhu kufonera kana kuti kune dhola tokumbira kana munhu dhola kana kuti ndisi hotspot wachiramba usatembe kuti wakuti kwafonera munhu anokusanganira kuti mfana wakaipa kotembe asa mwana nguva yacho kana kukazi ingesati yasheka mazonyeri ndingomuchura Tuesday grega waida pizza Tuesday ndaiti waizoti ngosvika dii 10:50 ndotenga pizza atotime ndakakukazi nda pizza sevakandisi vaifara zvokuti sakuroti gogazi vasati vashaika makameka sure kuti zvanga zvavepo patime yachonayo vaproudis because ndaiona zvavaita zvavaiita kuti uchikwamuna chakati machembera vanenge vasina zvinhu zvokuti because machembera aingaiti kunosuparaita zvakanzi elephant zvoripo kuti sindakana ndichiona wegara kuti zvekuti pandakatanga kutakadhirike mari zvandoranga ndaita shona edzi 2019 MS chingodzoka ikoko ende masuperandos anga zita kuzairaita 250 serious kuti 270 ndabvisabvisama expensive kundaenda ndaenzi enzi wangonditakura mota yake tichisaka mari andambopigwa yangochi yaito yakangonanganya ndochuja ndozochandatanga kwati ine ndochuja ndakavatingira ndo vaida zvofunza kuti kana wagara ipapo wamina warara waifara zvokuti saka ndo zvinhu zvandakaona zvokuti wakazokushaya havana kuzoneuka ndezi covid ndavakashayika zvadown ngamunozama covid tichakumaisa still ndopotero magara mumanga chichimamwe nashinashirengetwerepesungepesimai kwatangatangana wakawanda ndopapinda saka takachambojebwajebwa but otherwise Mwari asokutamba ndowedhirangu Mwari asokutamba Mwari asokutamba asi munhu wani Mwari asokutamba ndese ngangozozvauri kuita Mwari asokutamba kudare mimi tombodzokera imimi muri munhu wekuti music yenyu yamunoimba pamwe pachona mudarati kunyepurana inenge kakutonyatsisira mukati but at the same time you are a Christian kutoti munotonamata zvakudaro hazvicontradicte here nechinamato nemusic zvinenge kusanzwisisa kazvinoitwa nevanhu tokuti taking for example munhu handingati isusu musoja wese kuti mupurisa wese anamata because mupurisa kana ari pabasa anokwanisa kusungira chiro asina kunzwisisa kuti une mhosva yakata kuno unotoenda kumane bitterness musoja kana ari pabasa akanzi stand to attack angakwanisa kutouraya vanhu but hatichakwanisa kumira pamberi pevanhu toti ava vanhu havasi machristans pane zvimwe zvinhu zvatinoita zviri governed nekuda kwebasa redu zvokuti isusu nandisi gospel artist saka at some point kapane zvandinoimba zvinoenderana nekuti inini panapa ndiri pabasa sandongoita izvi kana ndakuenda kuchechi onda kuchechi handikwanisa imwe zvandisingakwanisa kuita kuchechi ndezvechechi ndezvemachristans zvekuti saka isusu manje vanhu vanogona kuzvipesanisa kuti nezvaanoimba izvi kokwari utsvagei but unle asi hatingati nekuti taimba kuti tese tiri mahore saka toti tiri kubhawa hatingaimbe tinosimudza maoko kubhawa unodzinga namurungu wako hayachazive zvavinga saka vanhu ngatingozivei mavhenyu kana mapozisheni ekuitira zvinhu izvi tisingani tikubhawa takuimba kudai katira kuchechi takutorova bafadha tichamire kana tikuchechi saka vanhu manje ngavatingoziva kuti wewe kana wasanganisi kuchechi tikuite zvekuchechi kutondibvunza zvinhu zvekubhawa ini ndiri kuchechi kutokanganisa kutovhiringika padaro wakuda kutodzokera PABB because watidzosera mashure zvakanaka kana tiri muchechi ngati kwaona tiri muchechi totibvunza mavhesi takufambisa kana tiri kubhawa chitibvunza kuti doro rinotengeswa papi tokunongedzera ona chechi inobara utsiriko
asifana kumixa otobvunza kuti ko masistre nekubhavari papi munotonongedza kuti akaungana pakona bosi papa munenge muchiona mazizvo isitikurinda kugomo tichonamata kuti manzi ngadzirire iwe kuti hazvizvo onaro kupisa saka musere munenge mafanana musi munenge mafanana netimu rinotengesa makofini here mudari kuti paanenge achinamata anenge achitonamatira zvinhu zvakashata kunaona because munhu anotengesa kofini ada kuti kofini rake riwane munhu mudari izvozvo but munhu lori hatingati neproblem because asiri ari kuuraya vanhu ari kuti dai vanhu vafa ndiita mari kwete kuti ndiurayi vanhu saka chiripo ndikuti yanoda kuti asoragirei but anozoshata kana ava pastage yekuti takufamba tichipfuura vanhu tichitengesa makofini ipapo ashata asi kana kuna matisiro ake kuti aiva kavanhu anofa makastoma kakozi kufa asiri akagazeta wei yekufa izvi ndezvanadhamuna ive that was god himself akazoti aiva kuti matadza muchafa saka ndingisa makofini handinonga neproblem saka imimi muri kuimba music yekuti pambachononoita kakumislida vagara vachangoimbirwa zvinomislida nevamwe kana mukasaimba even though isi tikuimba kuti munhu ane stress ari kubva bcause munhu wese panoda kubva wachinanga chakada unofara saka isi tikukonekta giya rake rekufara kuti mangwana adzoke zvekuti tiri kubva tada kudzidzisa vanhu vanhu ngavadzidziswa zvikoro nemamwe maplatforms anodzidzisa vanhu vakawanda sinekasirisi zvekuti izvi zvingopata funga yangu munhu unoti ndakudzidza usatonga kudzidza isi hatina munhu nechadzidzisa shanakidza vanhu ndikudzidzisa padhiri rekudzidzisa makazvitadza kana kune any teachers college location yaichandiziva serious because handiti zvekudzidzisa ndonakidza vanhu munonakidza vanhu kuisa kuziva malocation ayo kunodzidzwa nehamuendeko nditoende chindosvika papeji rekanzi kuti mutani teachers college ndopfuura fast zvazvekudzidzisira mukati alright tichimbodzoka kunyaya dzemuindustry imi makamboshanda napassion java and passion java, you know, a lot of people, they are confused with is he a prophet or a simple prophet, because of obviously kulinka nevanhu takumba kutaura nyaya yekudzidzisana neku, you know, is one person wekuti samfundisi tinototarisa ndochikoro but tiri kuona kuti paanouya achida kushanda nemi haasi kugadzisa lyrics, ari kutokuti rova dzako idzodzo ende aroradza kuti sapotezvo kana matarisa munhu anenge passion java munga muti munhu angaita zvikuita kana prophet passion java ndozvandoita pane mudi yekuti iwe munhu haasi mwari ka remember we are dealing with the person kuti is a vessel of God, kuti mweya wamwari kusvikira paari but munhu ane nguva yaanoita zveumunhu yakawanda darika yaanoita zveumwari kuzi munhu ka even kana bhaibheri riri kuna Jesu akambi ari mwana sevamwe kuri kuti time yakaitwa naJesu zveumwana kuti zveumunhu panapa yakawanda darika yakaita zveumwari for the past baba 1 year kusvika papa 30 years mukatarisa munana yakaita ipapapa ishoma pakuti aipaparita ari munhu nguva yacho means takazoita for 3 years why ndozvisenzi muna prophet passion java tikuti isusu munhu ka saka zveumunhu ka ndozvanenge achiita mwese akasvika kwatiri isusu aitoti mwari akanaka chakaita automatically atofela because iwo ukuya kuna vanhu vakaita zvekumanzi toitawo zvemangoma panapa totofunga maririkise kuti toita sei vanhu vajanga kwatidzosera kubhaibheri asi kana yasande tozoona kuti tizomboenda kuchechi sande vanoti invite kana mwana captain kana mwana chi machicha ningwa chirova toenda kaizvo moti hamuchanosvike muchiita zvezvo makunosvika mavana tanesanga vakutiparidzira kuti namatira kuti profit kuzi takuita zvechechi saka vanhu pamona vanokonfisa kuti munhu nekuti munhu kana munhu ndiprofit iwewe usi profit enda unovhura chechi pamba penyu nemukadzi wako nevana vako ungoti takupindira panapa sande unogona kuzoti paunomunga matente unonzwa kuti vaenda kuromota because hausi profit saka munhu wese anounganidza vanhu achiti inini ndiri wechechi ngatiuira neni ndi wechechi anoita izvozvo nekuti iwewe zama kuzviita to zvoonekana kumba kwenyu sei zvisingaiti unozoti hamutsi weizvozvo saka vanhu ivavo ndeveizvozvo nyangu nometa vanozviita nemutuwo upi but ndevechechi vanhu va maprofets either
ita toni kana ndoona kuti alright sasa kuti pamaishanda na Prophet Passion Java chimbonadzotsanangurai vanhu vanoti pana passion hapana ichinobuda pana prophet vanenge vachitoda kushandisa vanhu kuti iye aite mbiri. What's your take on that? Because vanhu ava ndo maonero anoita vanhu vanenge vachiti no prophet havasi kungoitira vanhu kuti vari kungoitira vanhu paibuda bhegi here paipai pamakamboita misa zvazvinoita manje ndezvekuti kuti wewe uzonge una prophet ndechekuti totizotiondwa first tivazokutsvaga first tuzotiona prophet wasvika pavari sei because tine vamwe vanhu vakatsvaga prophet vasina kutsvagwa naprofet. Alright, pane zviripo pane vamwe vanotoita kumutsvaga but munhu wekuti akwanisa kubuda pachena kuti aiweona tatsori kuona ivo chero panaudzidzi so hapana munhu akambokwanisa kunomira mberi pevanhu akashanda munhu tiri zevanhu apa munhu azokwanisa kumira mberi pevanhu achitaura kuti ndakavharwa chakati naJava. Nekuti vamwe vachona vanhu vekuti ndiwo unenge watomutsvaga kutosvika oneka purani kako iwewe kuti mukuru ndinodai oisa uhendi kuita mavhidhiyo anotora kamavhidhiyo andokunyapira mukuru setup yamunanzwisana zemavidhiyo ano zvinodhura zvo saka sometimes unoenda kwaari uchiexpecta kuti ndoda kuti inini andipe mari yekuenda kuteni tinotya kuona iwe unogonosvika maprofeti prophet ndipei 1000 kana 5 kusadzoka nemari iyoyo but waendera dhiri rekuti toda kushuta vhidhiyo kana kuti toda kuimba naroki munhu aisa 6000 I think munhu anenge aisa mari iyoyo mukeriya mako akosha kudarika kupa $10 zvekuenda kuma saka maisiro avanoita mari unogona kusaona pasi unodzokosina but vanogonoita zvekuti iwewe uzoramba uchiwana mari. Alright. I think ipapo ndopatisinganyatsonzwisisa ipapo vanhu vanoda kuwafisha asi zvirauro zvinoredza vanhu. So you're saying vari kuinvesta pane kuti urambe uchiwana mari pane kuti vangokupa muzivo. Right, ipapo ndo nyaya mbiyo yandikuona kuti isiri kuonekwa nevanhu kuti munhu anoita nezveiyo ambodi adi otherwise unotonayo zvamunotoronga munenge muchitoita zvichitei uye zvinhu zvamaurirana mukaita izvozvo chirega kufunga ngazvizodhakwa kana zvamaurirana zvisina kubuda ipapo chitaura une right kuti pandipotsera kana asina mvura kupotsera I think tiri ndinoona ngenenge ritori bhuku kune vanhu vava vachitwa izvozvo sazvoda kuti uende paunodanwa na Prophet Passion Java you should understand zvauri kuendera moto munhu wese panoenda kune munhu ngazi reason yatikuye isingani muzi reason kuti panapa mukuru moyo panapa zvatukuita tikuita sei tikudai yes saka ini ndikatanga kuzofunga beyond izvozvo ndatoshata kuti kana tapedza zvatukuita izvozvo tatopedza tatofanira kutozoti isusu tatopedza kana torimwe ngatogadzira rimwewo zvimwewo zvine chekuita zvisinei nezvitatopedza zvatoitwa kunasi saka vanhu vese vanoenda kuna Prophet ngavabuda pachena takaenda tinoenda chakati tikasabuda uzimi kana mafonera naProphet anapoisilashano vamaenda maita zvamawirirana madzuva chokuti iwo wazoona vachifamba nemajet skin unonzi kujirwa nenguva ati vari tsaenda kuholidays dai vakandipa but mawirirana kuti chii vakupa zviri kungoenderana nezvamawirirana ipapo saka iwo kana uchida kuzoti uzotengerwa motikari ufanira kugara wabuda futi pachena pakutaurira kuti akuna mukuru ndiri kuzoda chakati kana vazotadza wotaura kuti aiwa mukuru ona kasangana pasi kuti ndichakutira chakati pane imwe zvemunhu arongoti ndoda kutengera munhu ada kutengera mukuru tiizoro tiona hatimumanyi ungati tinoda kunotengera chakati ungati kundikana sometimes unogona kutaura kuti mukuda it means something chiri mamwe chikutrigger kunditengera but makundikana handisifanira kutsama because inini wacho ndichitadza kutendeka saka munhu anogona kungosangana nezvanenge achisangana nazvo kuona pakuda kuitira utadza but haisi right yako yekuti umire uri panhu wakasunza maoko uchitongera munhu because haana chikwere chako pane pasina chikwere asi kana radhiri manje nemari takasaindirana tikakuitirana madhiri iro rotopinzana kana mvura handiti plus takuti taiwa kamutana onaka ndakakuitira zvakati vanotengera ngura tipi makundikana chetauro ndakundikana saka ndichadai but kana zvizvo ngopuwawo haufanira kuzonyanyo kukombe tiri papo mundaraka tiri kuona kuti mazuva akapera handiti hapane time zvakona
tirikuona kuti pakazomboita kakuchinjana mashoko na Seth naShemtarisi. Pane kakusanzwanana kamakange mamboita. Chitaza kuti ndo vamwe vanhu zvakare vanosimudzira vanhu mumanzi. Mukatombozvidzorera mashure kuti chii changa chakanatsotrigger hondo yatakazoona yavepo ende makazoigadzisa sei papedzisiro? Ndozvo zvindambudza kuti tirikuona mungowirirana nevanhu kutamba nevanhu kuzi mudaro ndewangu zvekudaro ndewangu zvekudaro ndowirirana naye zvikurevesa ende ndo zvakatotinetsa because watinoinoka kuti Ndunge naShemtarisi ndaro wangu zvekudaro daro uri mudaro kuti andombotitsa zvinhu zvekuti tikwanise kungoudza vanhu kuti mudaro adai tana zvekuti zvimwe zvananongoita chinyararira kuti mudaro bondisina zvakanda andastika pano ngusindana waye mudaro wedu zvekudaro mudaro padene mazano pakapinda daiwa mudada ari kutira nokuti musendera mangu mari kuti ndakataka kati dai uda mari anoita kuti mudaro wedu chaichaiwo wako chaichaiwo but I think era katika baba ndike kusanzana katika ndike kuti isusu simudaro wangu anotamba naye kana vandokwirira naye kana anobatsira mudaro wedu anobatsira kutitsa vana mudaro zvasvika panguva yekuti inini pandinoda kushandisa mari bona zvinhu zvekuti vangotiwo aiwa mufana wangu ka hapana pachedu bona hambodai saka tichazodai saka ini at the same time ndakazi mudaro nditaura naye inini kaii zvekuti bona nini nyaya iyi haina kusvitsa kune machi tinyaya iconversation yedu ile mudaro wangu sika kuzoimba kuzodedede sika mari ndopeka tapedzana pemena mudaro wangu pachedu zvotite kuti aita mapayment angasiri zvotitse company katsinash tv company ini ndiri mupiro wemumwe mudhara zvedu zvitojairana zvokuti imwe mari inombobva kwaari direct ichiuya handichazivawo nguva dzachono kuti zvaifamba sei but ivowo futi semunhu wakaisa mari paobhamurare ndanisha vakanovangonisa mari vangozoti aiwa nemari yayarudzokawo boys iri kuaccounts iri havachatadza kupedza nechi nematist ofuti futi kwavari varikuti aiwa matist iri takapedza navo ndikati aiwa kaimi mutibata ichi ndo kakapsadzwana kati kekuti ndikuti bate mudhara mundipe mari pananipe panapa vandanzi aiwa yodzoka chi mangwana iwo apa wanga watotaura namudhara kare mudhara atotibhoka but mudhara manise kwandimangwana kupasa chi message kuwaka uko ndikundidzokerawo uko mudhara andichaita sekuti andichamubata abhizi saka pekutanga soro ndikati vana ndagomboka demani pamari ndonhaundonzinaita ziri kana pawadhirire mari daupera iro ndokuti tikuitira zvisina kana kutsana mukati kutiwo ndira dzinore mari wangondipa kana ndikangokupa ndifungo ndichadzokera futi nevanhu ndituka saka that same time anyenguva dzedzeka pa ndondakusara naye musikana chazisipirakanisa ndandompoona mudhara kunzaiwa uyu ndiye munhu anokwanisa kugadzisa nyaya dzako dzese saka mudaro I think ndonguva futi dzakabva kuda mudhara munyika idzo dzekuti inde kuchafuna pawhatsapp yavo haichaita kuchafuna kuko haichapinda ndikati asi mudhara online mudhara ko wakuita sei saka ndisona ndakatira kwadhisa chino nekuti akasike kuita sei but iwe manje wakati aiwa nematembura nditana nemufana arikutotamba because mina iri kugaita majokes saka ati aiwa ari kutamba kana kuita zvandikuita saka ndisona vepakazoti kashamisika kuti mufana saka asi kutamba saka vepakati ndiri busy but ndendiadresi nyaya mufana wangu chitakatozondifonera kati aiwa ndati aiwa mukuru handisi kuti ini ndapisa nemba ndikuona kunge vanhu basa kwenyu mapindura avakuita ini ndakafunga kuti mimi ndimimi kuinitiata dhiri pakuti mimi ndimi CEO wedhiri nemi ndimanoverera naye kana mamwe kadzi enyaya kuita sekunga kundikanda-kanda zvoreva kuti mupfungwa dzangu dzongodzokera kuti aiwa directive kabva kwamuri ungoti ite chakati 1 co zvino zvaitwa saka chikuti paipai tichida kuti tijekesa ndini because kune vamwe vanhu vandori nepfungwa dzokutoti tinashe tinashe ndowanza wada kuvati why boss nekuda kwezvavaita nditi zvakakurisa especially kumageto youth
Seti nachemutarisi naNdungi kune vamwe vanhu vatofunga kutoti apane bad blood nekuda kwenyaya iyoyo. Saka tiri kuti panyaya iya pakangokanganisika communication nekuda kwekuti vanhu matauro amaita vanhu vaifanira kunge vakagadzirisa zvinhu havana kuita netime yavanga vapiwa nemukuru. Aiwa maya muntaraunda zokuta plus vanonzwisisa mudara kuti susi mageto izile tinonidha mari mo kudarika ivo pakuti hatina kasi. Saka kuona munhu unofunga iwo mupinza kuda nemari akatanga kudhila nemari unonge asari. Kuona saka mari yekutira uchiita papaenda unozosiyana. Mari hazvirevi kuti mudhara ndiyega ane chikwedi changu kunanyika but nyangoti maitikira akangoti kanga akachoka sekendi kasvika ndokatotrigga zvisizvezvi but vanhu vakawanda vanosvikire zvangu mukati mo kuti ndongofona kuti mudhara kuti ngoti amfamama ndakaomerwa pakaipa but nyatidaidai pashuwe imwe ndichazodaida nokudidi hauchapopote kuti kune mudhara yo wakundijairira but chichitasa nestatus ina seti nachemutarisi especially tichida kutarisa kuti vane zvakawanda zvavaitira maartist hazviri zvakaita sekakusheka relationship yako naye akana mudharaungwa aiwa mudhara muziro unotopinda nedzakawanda paya but havangozvisiji unopinda nedzakawanda unopinda nedzakawanda but vanongoiza unongoendera zvinhu zvavo kuo zvekuti hamuzozoti mudhara angakotoaraspa ndo zvimwe zvinhu zvoda kuti wazosiya tiri because at the same time vakaona hindira vakaisa kana kuti mari yavakapampa mudhiri nemari tenzi what's the business watomati apa maexpense andesawandisa but mari achiti at the same time vanhu vachinorisirwa mari havasi kuappreciata saka zviri easily kuti munhu akagara nemhuri yake nemukadzi wake nevana vake kumana wakura kavati vazangozoti mudhara sedi nazvazvikutika kozi vanhu vanogara pasi umira ona kuti mari yavari kuisa maisita waita mari yaka nemari yadzoka nestress nekushauti vauri kuitwa nevanhu nekusapusheti pafuti vauri kuitwa nevanhu vauri kuisira mari saka mukadzi anopedzera aona kuti for safety yemurume wake kana kuti dai zvake aita peace of mind nekuti psychological stress aisipo saka anopedzera aita peace of mind kuti vabanga vagara zvavo panapa vaitamba nevanhu kana zviizvo zvinoita kuti vafare pane kuti vagare everyday vachikonya ndebvu kuti saka because as long vari involved vane initiative zvikura kuti kana mufana wangu reima akaita nyaya somewhere vari involved because chada kubvunza kuti iye mudhara wacho ari kuti chii mudhara ndofunga muri kutoona kuti ipapa pane nyaya yanetsa yareima kuti zvadii pane anotonobvunza kuti saka mudhara kuti chii nemufana saka nzvimbo yekuti mudhara arisive macalls kana kuti atange mabusiness plan nani vake kana kuti pfungwa dzake dzewide enough kufunga another way upromota mabusiness avo ependi nechichi nemafudhisi unopedzera vakufunga way yekuti munhu abude paari saka esa izvezve manje ukazviita for 10 years unogona kufa unenge wazvitangira saka muri kuti it's a good move yakaitwa naseti nachemutarisi kunge vari vanosiya nyaya dzemari no we are not saying that man is still supporting because unotovaona even up to now vantonotonotoa vanhu vachingoposta papage pavo which is obviously kutosupporta nekupromota but kutosiya kwavakatoita full time like kutoziva kutoti no vanenge vana initiatives vanenge vana nonzani safe flow vanenge vana reima vanenge vana vanhu vamwe 96 kutosiya kwavakatoita health wise takutaura nyaya mental health because vanhu fo mudhara hapashayikwa anenge achivhura hope but pavari zvitori much healthier zvitori bore but at some point tinowanida futi because vanhu ava wanike manje vanosecurimbeza time yavo nemari yavo pozvinhu zvekuti unotosvika mudhara ari kudhanza kanopfeka uto paya
achitotora mavhidhiyo vanhu vaya manje was problem ndi munhu aisangaita mari zvanoita haachada kudzorwa mavhidhiyo achimisa mavhidhiyo was anoona kunge vakumubvisa paposition pake ndichokwadi cho was once vanhu vangoona isu takamira nemudharo yatikaisa mukoko kutaura nenyaya burungwa riri kuno kutaigwa pana chikurongwa hapana kutonzi haenga kutaura chikunofana zvirikukona kuti zvotokanganisa kunyange status yake zvotomafekta kune shamwari dzake vosisati shamwari dzake ichitourira naye pakuti atotibatsira ati shamwari dzake atikwanisa kuzomutaura kuti asaka mudhara mukadzi wako kunga achikutukira nyaya ati shamwari dzake dzonzaa shamwari dzake birds of the same feather none mari antamboega shamwari dzake mamilionea ikoko saka nyaya dzavanotaura ikoko samwe dzine kutotanotanudza iwe nofanirwa kwa munhu ane mageti chakwazi saka zvimwe nguva kunondosvika nebusiness proposal rakatoipa rekutoti kuna mudhara atoimutsinopfunga tiri panokuisa apa munhu wari kuisira apa ngoona kuti ndi mudhara mutarizanta anenge arowa necrossfireutonzaafanambanja anenge anawa mudhara arowa necrossfire but ufuti mudhara mudhara bora hautoite sezvezve naone mudhara ini ndokuziva personally uroona kuti mudhara ndokutoti haatodi zvisina basa ende munhu wetoti anenge achitotry by all means kutoti wafana wamire kuita zvinhu zviyazve ungatouya wakadhakwa kuti uzodhakwa aripo ungatouya wakadhakwa kwaari wouya wakatozvidhakirwakwetotoona uzotangira pa ende nyaya dzakadzende mberi newana wakadhakwa anokwanisa kutoti afana dzikaurisoba kuti munhu adhakwa anongooneka kwete kuti ungasonze koti kwemamandara sapanazva kutsvaga hapana zvakadaro zvinoitika unazitoteerera kozikuona munhu ari kutaura munhu akachivha zvatinoona zvepagara saka munhu wese akachivha mulife ari kutsvakisa endi mulife mako tikwanisa kumubvisa kutaura tani kuti tikusangana newe wakamira pakuona kuti tanzi fana sei dorero muliver services tomuna kuti iliver yako weza atibhaye ndozvine vanhu izvozvo atibhaye nhau dzemunhu zvisina zvaari kana zvaanazvo saka zvakataurwa nemunhu anenge uya manje tinonyarara tikutoteerera nevanhu vakawanda wanda kuti namwana toteerera ngati saka aiwa mudhara tinomunida chimudhara tinomunida mudiriro tinomunida sekuti kutobva kwakutoita kwekweyo it's good and it's healthy yakwari but kuindustry zvichisina utano kusina utano babadhunya kusina utano kuti samwe vanofana ngochiuza maprojects 2 vanomboitiitira inopapa kuti tomboita chipini 2 maprojects kana 1 udzokera zvake kumatest asazova too much involved but tindomunita takwara pane pakatoshanda handizi tichitarisa mudhara ka imi muri 1% wekuti takuda kumboenda kumusic yenyu yamunorova makolabo nevanhu vakasiyana siyana tiri kuona kuti zvamai manje muri kunyanya rova makolabo nengwere ari chibaba chengwere dzese toiziva kuti kune ngwere dzakawanda but chibaba chengwere ka silent killer aiwa tichida iye mulonyeni tichida kungoti big shout out kunani kuna silent killer tiri kuona kuti mune mahits mudhara muri kuti amuri kubika zvamai manje nasilent killer but tiri papo ka silent killer ndewe kuti pane ma-accusations akawanda ekunzi silent killer vanorova chimadrugs and stuff these are ma-allegations azinge achiramba achingotendera muma-streets especially pasocial media and tichida kuti asafuti kuti imini ma-allegations aiwawo anotombouya futi achisecurate kuti natonge ndoemadrugs makolabo kana combination idzodzo hadzisere dzinozotonyanyisa kutonza vari kuwirirana nenyaya yekuti vanobata zvinodhaka what's your take panyaya zvazvinoita manje panhau idzi manje once kuona munhu akamaka kuti imba aregesa mindset yake pana zvachakwanisa kuita kuti improve kuti detective zimbabwe saka tichataura kuti uyu anorova kana rwemadrugs but at first doti umbomubata anawo wouya neevidence kuti aiwa kambozi munhu ane docket ndaonwa iposition of dagger and something paipapo takuvimana saka zvokutiwo kuchapisa munhu by appearance ucharasika
wozi isusu unogona kuti anorwa madrugs but kanisatamuona achirova hatichakwanisa kuya mberi pandichiti anorova. Saka muri kutaura here kuti mimi silent killer imi ndimunogara minavo kuita mangwezi anditi. Saka imimi pamunomuona ini manditi munokwanisa here kutaura kuti anoita here kana kuti haaite, because vamwe vanhu vanenge vachitaura vamwe vanhu vekutoti vamwe vari kwana UK, vamwe vari tori kana kuIreland, umwe ari tori kana kuti vaKazakhstan, stan ameno Pakistan haasati ambomuona. Imimi tichibvunza ini munomuona mungamuti munhu anorwa madrugs here kana kuti hayi? Inini nakuti neni hasati ndamuona achirwa madrugs acho. Saka I cannot see munhu anorwa madrugs handisati ndaona achirwa. Hamuna proof mbo because ukona zvoita kune zvinhu zvakawana zvinoitika behind doors zvekuti ini ndogona kuzviita but zvino musani mandiprove. That's why zvichinzi kana mukoti you must prove yourself kuti wewe unonzi baba makapa musokatwa ndizveiri but handisina chikonzo chakati. There was the even kusvika kuti taikwa ndorore munhu sungwa noipera dai vanogwari mukati kuti timire titaura taiwa takamuona chirova musokatwa katana nhingi akatengeserwa nanhingi kana tisina izvozvo for now we are safely to say Aaron. All right. Because we are not proving point here. Tamuona papi. Pane ripo tamuona achirwa pacho. Kana ipo nempo tamuona iri pabase. Ende pari kuva kurira nani kupi. Ari tengisa ndimwe information yatotoda iyo. Tisa ari kutengeswa china ndiani. Osungwa mutengesa. Trackless. Saka kana tisina information yese tichingora machidi say madrug chita madrug campaign kusiya madrug varipi vanhu vacho varikutengesa vari kulocation mupazere varikutengesa unoti information nayo tonakura madrugs chitsvaka information yoti arikutengesa ndiani mubata vanhu vemutemo vanoziva sina nemutemo saka but zvinoziva kuti iyo imhosva kubata vanhu uite maprocedure chaiwo tosununguza matanova musungei. But tikutaura kuti tine vanhu vakaita kuti sekutaura kunokwa tikutotaura izvo zvitifana Chigonzi ari mukati nenyaya yekuti nyaya dzake dzaiva mbiri kana asingakanganise dzakatozoratidzwa nematare dzimhosva mushure mekutongwa because munhu ukazonzi akuenda mukati tamutongera 10 months abatwa. Chigonzi ane mhosva yaakabatwa nayo kuti anga ari in position yemadrugs number 1. Number 2, driving without a driver's license. Reckless driving. Muri kuona yekuzova reckless apa hauna kuti chitamba handidi. So tiri kuti akatobatwa tikutoti uyu is an artist akatobatwa ari in position but tikutika ndimi vakomana vane influence zvinorevei kwamuri mimi because number 1 zvichatoafecta futi nemi as much as iye ari mukati but vanhu vane mamaonero vanenge vakutoita nemati. Chikuitika ndechekuti as long ari kunzi akabatwa andosendenzwa andari kuseva izvo you cannot deny the fact here because we are not there. Kana ndunyaya ndikutaura kuti kana obvious kusendenzwa it means vanhu vakaprova point kuti ndizvo but somehow abuda muito interview ari mubvunze kuti chichikuitika unonzwa futi dzidzo nyaya dzacho alright anogona kuona nyaya yenyuwani none vision inozoshamisika kuti kusi nyaya yatikudzokona pa iye kutaura yazufa akudzota iwa boys asiri nyaya reckless driving kana kuti possible katundisanga na madrugs tine here angana akaona sei alright ndimwe nyaya aitengesa here kana kuti ndikonzuma vanhu tvakasiyana vanosiyana zvasiyana kana aitengesa ane mutongo wake uyu kana aitenga nemutongo wake inandiziye zvekutema kuti ndinganosungwa ipuwa handisi loya ndadambira ndatsvaga kuti saka ukaita mhosva yakati musenenzo zvakakura sei but kana akasungwa iye akadhimita guilt kana kuti akafeila kuprova innocent pamberi pajaji it means victim saka hatikwanisi kuita run around kana kutiza nyaya iyo inenge yakuda iye but tikuti dzichibuda dzakadaro ka nyaya yandiri kunyanyisa kubvunza ndeyekuti sema artist muri mainfluencers
ndosaka uchiona kuti zvoni iwewo ukanzi une show nhasi anditi wonzi une show pamakomva chavanhu ngendrive kubva kwese kwana poro the other side of samura yese vachiuya kuno umwe anodrive kubva kana bhurowayo kuuya kushow kwako umwe anogona kutokwira ndege runzisa ndo power ramuinaro ndara sema artist kana an artist an influence yakasimba kudaro achinzi abatirwa nyaya dzakadai haasiri yekutanga of recent futi akatomboona Raspombi akatombokandwa kuti mukati nenyaya yekuti angabatwa futi in position urikuona batirwa hazvina negative impact here yazvine zvakuita because vapfana vechidiki vachiona imimi ndimi marole models hazvii zvine zvakuti vakutoona kange ndo zvakanaka ndosika mapurisa akainofosa lo arusunga vanhu zvisiraiti zvekuti public figure inoita kunge inosapota zvinhu zvakadaro saka at all cost tiri kufanira kulead by example or kuputira a better picture against any substance ikwanisa kuaffecta vanhu especially magenerational way because madrugs agara iwayo vanhu amuna akachirwa America chinokupi kwauri agara patinoona dikizo tangona right chinhu chese chinotorwa nemunhu zvichinzi chinodhila nepsychology ichocho chinoaffecta musango extend yekuti matisonyakanyokonzi harmful to you sikuzvikura kuti ignorance mazhinji zacho saka mari ignorance vanoita mutongo wake ndokuiswa mukati sapaipa yakutira kumunhu wanzi utsoke kwemunhu saka but kune maartist or mainfluencers or machichi vese I think ngavaparidzire how bad is drugs to society or unoaffect the upcoming generation how saka I think ndo task yema-influencers ese kana any role model kana any munhu ane vanhu pese pawanira mukana even kwadresa kuchikoro chekunditicha tichandoona ngekuti sei kuti drugs ndokwanza nitumbona kuchikoro tomboita manje it means asiko saka it all cost tikufanira kuti tiparidzire shoko revana vasemadrugs and wese asemadrugs aiwa tichida kutendai ndofunga muri kungozvinzwira hachiri musakasaka hanzi chinozvinzwira patiri kukurukura naye ndunge youth panguva inoi patabata nyaya dzakasiyana imimowo makasununguka kunge muri munonyora comment section kuti munofungei nezvenyaya dziri panapa makasununguka zvakare nekubvunza mumwe yemibvunzo inogona isina kubvunzwa naAmboside indangobvunza mibvunzo dzimwe nyaya zvizhinji dzatinoona circulator mumastreets umu pari zvino mune maprojects amuri kubata mune maprojects amuri kumhanya mungada kumbotiudza kuti zvakamira sei pamaprojects aripo ari kupisa zvaizvozvi neari kutarisirwawo kuti ange ari achiuya projects tinawo adatobuda pazviveko tinawo because izvi zvitakanavhura studios murerutsi records saka inonzi murerutsi records saka aiwa fire any maartist tunorova makolabho machii magospel machizvese ngoita saka gunoita fire tune mareading arikupindwa neboys chichichi saka fire chikudusvika pana August apa vanhu vafanira kunge vabvuma muri plana kufireworks tonanganisa kusvika August pachanakidza pachafaro pachapisa ende kunenge kwakupisa saka pachapisa pachapisa chimboti roirai freestyle mudara because tikataura zvokuti artist tikasaroirwa freestyle pane pakatoipa ndusori yenyu muchaita semunolipsa ndakanga nozokumbira so ndatenga nyama yepondo pricecoin iri muogo tobatana musi wesvondo zvandinazvo ndakuunganidza zvombo pane here asina munhu zvakwidza chero munhu wemunhu pano tinoda kuenjoya chatinongoda katofadza zvinhu nditi wava mumusoro ndakufunga nemusoro kana pane ari free tirove bara timborova pakuda konko apa konko dust nepower plus mukangondipa zvangu zvaita konko
Congo dust. Oh, Congo dust. No, Namruzu. Ichi chatowa pere pari. Chiripo. Serious? Congo dust. But mdara kana kune imwe song internet tu masongs enyuka anondiitirapo munomupire ikodoro munomupire iyo inational anthem ayo hatitotaura inational anthem nyanze kutakwa dzia ndingangotakwa ipocharapuwa rekutenga asina kutenga excessive consuming yachena yakaipa inenge yakaipa anotakwa nziri zvinoita musimupenyu saka munotoenda ikoko munowatsura kutiwatsura futi kubva ikoko taita tomaibva but munhu ngambotenga because ukatenga uchamwa doro zvine limit uchizomangwana ungachishandisa mari asi ukasvika rakatengwa toita kutopura kuisa kumafudza saka pane mapisa muguru munhu ngaangoshanda zvitengereka vanhu vatenge doro abati muchipedza mudhara yatowafedwa mudhara yada kukumbirawo pane songoka yekuti hakuna mukadzi akashata mudhara paipai makasimbisa ladies zvekutodaro zvekutoti ende kune umwe wekutoti anga asingatoziva kutoti akanaka mudhara akabatora advice yamakataura paipai ubatanga kuzvinaisanisa kwozotiwo vamwe jamani vefungoti mukadzi wavo akatoshata vatotuna advice yayo ubva watanga kutonaisanisa bhebi ravo anti watozo rakapimpwa ndio rozoonekera kutoti mhomzi yakabatane vakadzi vakanaka serious nedzandikuona zvikuita kuita mabhodhi mazanotaa kuti vakadzi vekumba unotora kumba kwavo ari zvari toumba tangoenda tongoona ichezvi pandoona kukadzi nikimina njereseredanayo tangoisa mari tangopomba mari tangoita mapicha ekubritisa tongoti kuti enda kugadzira vanhu mungoitawo zvikaita vanhu saka vakadzi ese ndikutaura vakanaka hapana mukadzi akashanda zoti hakuna kunyepa hakuna mukadzi akashanda hakuna iye hakuna iye mungosina kuisa mari padhiri pana mari alright kuisa mari padhiri mukadzi amboma yarova simbi yasimbi ndaenda kutongokumbira kuti mukambopowo hangu kana one verse song iyeya inotonditi mberi kwachinozanzi magirlfriends atinoita varume vakadzi vedu magirlfriends ivamwe kushata kwezvimwe kunaka kwezvimwe mabhebhi semusemu musaramwe atinoti mayelobon pane ari zvake kutoutenga mafuta isu tiri bhizi kukomenta mukadzi ukamutengerawo anozviita hakuna mukadzi akashata vakadzi vese vakanaka bati varume hatigoni kuvamentena hakuna mukadzi akashata vakadzi vese vakanaka bati varume hatigoni kuvamentena haipapo munondipedzera mudhara unokuongorora ndokuti chidhura unakuongorora aiwa unanatsa mari yako ndoyapera kazotorwa nemumwe unomuchemera saka muri advice pasong yamungada kupawo varume vakakuti asaide ngatichengete vakadzi vakadzi vanonida attention especially in terms of finance kudarika attention dzimwe dzamunovapa uziva varume vanoda kutisanga vane kumwe kubata kwavanoita shasha tenga mapower plus nemacongo dust atipe vakadzi mari donzo ndiro vakadzi vanoda mari zvimacongo dust zvazvenda vakadzi mari uri kuidzwa rako mani hano zvezvo kuti macongo dust zvazvenyu zvoro hapo vakadzi vanoda mari mafeelings ake anouya ukamba ndotiriwo mberi kana vaindikunyapa ngavaindikunyapa ivo ngavazvitauri ndotiriwo mberi panda mari zvekuti congo dust izvo wakutoitawo zvemusoro wako ndiona maself satisfaction uzi kuti warealize mazuva airatomwidzi hapana steam ukazonda mari dhiri ngari rine mari chete wamona dhiri kata pawabva iwewo make sure kuti mari nemukadzi ngazvifambisana
Saka zvazvo kuti machinda anenge achidedzera kuti ari kuda mari. Chitogarwa zvizoti vari kuda mari. Wakazana mari. Ndakazodzana ndikati munhu wese murume anokecha kana kuti akechi. Ndikamukecha unondo kusiyana zvino. Kuti kone mukadzi wako unoti unomukecha. Wozi waini kula. Kudhiri kashaya mari ira muchawirana. Saka ndokecha kwacho. Wozi kuona paipo unoti waurova mama in drive machichi. Ukecha but ukecha indirect. Hausizoenda mumavenues. But same mari iyo inogona yaitonosara kumaera. Saka but kusara ine mutomo. Imari yako nganga yachinja chete. Ya offering. Cheche ya offering. Nganga ya makwati. Kana ya pamba autonge mama uye wakadzi mama rights acho. Kuti mupei baje. Kana kwakuroti wakecha but means it means mukadzi dhiri redu ngaturena. Panoda mari. Whether ukaenda uku kana kuti uku. Please paul kana usina mari please musadana nawo man. Usina mari. Musadana nawo. Nazo zondipedza. Chimwe chokwadi chacho nazo chidhibisa. Unodana usina mari. Kana usina mari usanyinge msikani. Vanhu pofuna kugadzitwa mutemo kuti ndisanyinga masina mari ngaso. Bosi umuti chii. Bosi yofana kuti ndokuda bati. Nemari ndikazokudyisa. Ndokuda. Kokumari. Azidyiwezo. Ndokuda. Bonange ndikotezana wala nawe. Vakaona kuti muputisha wekuru zoita mari kana kuti unani. Alright. Zvibatrika. Wese kuna asina mari anoda nemunhu akadaro. Jendo nani usijereka kudaro peace. Cool. Mabeba kana ataone kana pasocial media kana baba. Chonoita kuti uya ndimutangi. Usamuti kuti wewe zvawakaita. Kuti mari yangu ikwane. Homa hapana. Ndio ndiende kune type. Ndodiri kuchiti. Kuti unoda. Kibedeza. Kani mushanda. Ndikati shande pambera. Ungana gezi vanongoti anatari vanongoti. Padashanda. Pane pachida ushanda. Vanaguyo vese unongoti aiwa parikani kuwedzera mari. Kwira ndivagoni. Ndivagona asi mari yangu isati yakwana. Mari yangu isati yakuvagona. Ikakwana ndavakumodzerova. Mdara varipedzera nhasi. Nhasi mazondigona. Nhasi mazondigona. Mari dzindosungwa. Haisi kuindirana ndikudini. Araikwana mukura ndonepa. Vanhu vaiva vanodana nevanhu. Vanoda muise mungwadza chero wamukufunga imuri ndandikiona. Rani ndokunge ane mari. Saka chisumoto yatinaisa varume izvezvi 2026 yadzoka takashinja takati ngatishandei kuti tizobata vakadzi ava kumberi. Hapana munhu kugara tega tega. Okuti haisi kukwana zvazviri kuda. Namari yangu kwana ndi zvinotonota mukadzi. Dai pasai ana vakadzi vari. Vanozokwana izvo. Vane budget rezvo zvakazoibwa nasoni. Muzanyepe vanayo apana vaya budget. Vakadzi vanoda budget yacho. Akukanza kuti taira nditi mari. Mutize mukadzi ane kunyepera. Scam. Ada kutokurova refu kupfuura zvakufungidza. Mukadzi wese anochinga zvimari ada kutofukurira. Because dhimwe yachadhimanda mari ndo dhimwe uchashanda munhu. Wewe ukwanise kumita mari. Azokorodza pakwati mukadzi wese asingade mari ada kutofukurira. Unofukurira kuti iwe kana mukadzi asingade mari uri murume wokufukurira. Ndikuti ufukurira sei? Mukadzi pachadhimanda mari kana pachadhimanda munhu kwauri. Wewe uchashanda munhu kumita mari dzayo. Saka dhimwe uchangodana tena kwa msikana wa munhu ufunga kuti zvanaka nda mari msiba. Kuchangodana naye iwe izvi. Usina mari. Dr. Roti, tikakutesa after kana 2 months. Anonzi Evangelica son. Anogara ataura ndoda mari. Bosi kuona wewe kudana naye izvi. Ngatiurane kuti ini kana waniita lungwane mari. Bosi kuitika zvekuti wazvichaita system kutsvaga mari pairi kuti kumite manidza. Saka ndokuita kwatoita mari. Tenda kukadza asina mari tarelax. Unoswera wakarara. Unoswera uchingoti haasi kunetsa. But anonetsa nekuda kwemari unoshanda. Ndocha iyo ndo saka papa daisana wakadza ndobhinga kuti afana anoshanda. Ana mari mukuru Mdara, thank you very much. Vakutenda nekuti tendera kupinda mu comfort of your home.
sezvo zvita zvinombozonetsa kuti padeni mandara otherwise tatakuti mapodcast tikapota tichita ndotozva kuti comment section varipo vachatokomenda kuti angu maregero ongotaura nanduke youth kuti munge muri munoitira ipapo everyday aiwa panozoda 2-3 mamwe everyday tadza bari 2-3 mamwe anoroega aiwa this is very nice aiwa we are very proud of you kuti muri kuinspire mumageto etu kuvaradza kuti aiwa we can do it. Background yangu haina basa but pandiri kuenda background ngaindibatsire kuona kwandiri kuenda ndozvandanyanyodzidza pamuri. Aiwa ndizvozvo. Aiwa, thank you very much. Ndofunga mangoona conversation yatachiita naye Ndunge Youth. Aiwa, ava vanhu varidzi mangoma tirege timbovashanyira timbokurukura nawo ndichida kuvatenda kuda kwekuti vativhurirawo magoni avo vakati pindai tinge tiri tinokurukura. Don't forget kuenda kunosubscribe on his YouTube channel Ndunge Youth Music and Ndunge Youth Official TV. Yes, and also let's follow him pa all my social media handles zake. Mukangoona chete kune umwe Ndunge Youth bogus asiri siyana inazo yake yakanzi kudii Ndunge Youth Official TV. Yes. So let's go and follow him. Let's go into Mutai wataona interview ya waita na Ango Saint. He's supporting us because togara now I cannot deny kutoti simudzirewo ikoko. So we just want to say a big shout out to him. Let's follow him. Let's go and watch his videos by YouTube. Let's go and subscribe. Let's go and comment, like and share. Thank you very much. Thank you so much. Thank you so much. Zitanchins Ango Saint and chida uti a big shout out kune Saint TV crew. Nekuti pakurira chirongwa chakadai ndichiti it's much love and God bless you.